kune vari kuti vaurira nenzara takudzai kuwai kuti baipanapa imi mani makutinetsa mani endai uko mani munoita seko naye achipikiri aiwa achipikiri ndozvo zvatinge tisingadi izvozvo hamusi kuona ndikuparidza here panapa matumwana hamutauri kana ndichitaura ndini ndokudzokorodza ipapo ndokupuraudza mazvingu munofanira ishoko raMwari terero mazvingu aiwa musakwidze bp yangu mani mimi makaita seu ine makaro nemadhimoni here makaro nemadhimoni saka shoko rinoti makristu ngative tiri vanhu vane unyoro vanhu vanotya Mwari hatiti ndizvo ndozvitaura zveshoko redu kuti makristu muve vanhu vasingakasike kutsamwa pane vana vari kuitira aiwa hachipikirizvo munodza maasha izvo ende munodza maasha alright saka patati todzokera panyaya yedu yanhasi nyaya yeunyoro handiti tiri kuti mukristu iva uri munhu usakasike kutsamwa kuti pakaitika kanhu kadiki watotsamwa pakati iva munhu akanyorovera munhu akazvidzora munhu anotya Mwari paita zvevamwe vari kutaura zvemaspika evanhu maspika edu uraivaudze kuti ndipe 10 minutes ndingopedzisa shoko saka kana tiri ipapo ndopati kutaura kuti mwoyo wako mukristu iva une mwoyo wakanyorovera mwoyo wekuti munhu ukataura munhu anonzwa kuti uyu mukristu ataura uyu munhu akabva nekuna Mwari anoziva shoko raMwari ndo zvinhu zvatinoda kana pari makristu kumasvowano